Dumela mahulu azvina kutombomira mushe. Right, panapa ndadzoka manje pane nyaya yakamboitika mazuva adarika yemurumane Themba Mliswa pama election at 23 February ma election ari ngosumudza muroma. So Themba Mliswa vakadyiwa nemwana waTsvangirai anonzi Richard Tsvangirai ndiye akavadya ku Norton kwavanga vari MP uko. So Themba Mliswa vakazobuda manje. Unongoziva kuti muupenyu kana wakajera kuita leader ukasazolida ukangoshaya kana kachigaro unotanga kana kutomhanya mushini nokuti unonga watojaira zvinhu zvine zvotoma daily routine yako ukatomuka chichi unotanga kutojaira chichi kunetsa vana muchidede. So panapa muri Zimbabwe finally Themba Mliswa vazongoitwa Sabhuku kumusha kwavo hanzi zvazvichifamba zviri mulineage yedu mublood chichi sekuru vangu vangoti Sabhuku baba vangu zvikazodai but nhasi Themba Mliswa Sabhuku kumusha kwavo. Ndo nyaya yandasangana nayo muma streets social media ndikatiregeza ndiuye ndipe mhuri yangu my family the Nyaya people ndikati aiwa regeza ndiene the Nyaya tribe ndinovanzwisa inini sanyaya metizhen ndinenge ndichizifambira nyaya idzi. Ndo nyaya yandandakakubatira muri Zimbabwe ndachingokumbiriso kuti mundiudze kuti muri kuiona sei.